Sisi Brit Morisei. Grace Mukiwa, anzi network yako asiri kunetsa. I don't know. Tishiri kufamba sei. Mafoni edu right. Right. Sorry guys, motiregerera mafoni ga. Ameno zviri kuitika. But ameno. For the first time guys, dedzaiva mutoda ngoti gwagwa ndangufamba netime ndangusiyana nazvo because ndandisina kuplana kuita this live panapa. But I've been seeing the comments. Andika, I think vari kuda zvekubhasha, you can go kuManda's Lounge. Monobhasha ikoko. Vari kuda kubhasha, you can go kuManda's Lounge. Monotaura nezvichi monobhasha henyu ikoko. Ndikukumbirawo chimwe chinhu one, but ndoda kukumbira tawanda pano. Andika, ndoda tikumbira tawanda pano. Momo apana chakambooma pano, momememo apana chakambooma. Even if it was you, I was going to do the same thing. Munozviziva vakawanda kuti nini normally andisi munhu kuti vakaona ndofunga kuti ndovaita kuti ndovenga Eolinda, but this is happening to a fellow sister. This is happening to a fellow sister. Munhu andisingatauri naye. Andika, chero dai wanga uriwo, I was going to do exactly what I'm doing. Because I've got a new page. I opened a page, guys, to say, you know what? 2020, I'm all about positive vibes. I'm all about empowering, and standing, with other ladies. And we talk about these issues. We talk about my cancer. We talk about namodzi kusanganikwa nemadzimai, namodzi kusanganikwa nevarume. Tikutaura real life issues kuSisimelis Diaries uko. Handitika, zvese munhu achitaura nyaya yake ega. Kunouya sex workers vari kumira murodhi vachitengesa miviri yavo, vachitaura nyaya dzavo why vari mustreet. We used to say, to laugh, we used to judge, tisingazivi nyaya dzavo. The moment I opened that page, Sisimelis Diaries, and people started coming, vachitaura nyaya dzavo, guys, I changed the way that I was thinking about chimwe zvinhu paupenyu hwangu. No matter how old, kuti ndachembera kudai so. Hanimona, pane zvimwe zvinhu zvaunenge uchingofunga kuti munhu kuzviitisa. Hanimona, pane mumwe zvimwe zvaunenge uchitofunga kuti munhu kuzviitisa. Hanimona, ngaatodai, azodai, dei angadai, because hatina kupfeka boots dzemunhu iyeye. We are not in that person's shoes, right? But ku diaries, ku Sisimelis Diaries, to all those who doesn't know the page Sisimelis Diaries, chagai page rakanzi Sisimelis Diaries, muone nyaya dziriko, muone zviri kuitikako. Munhu anofona achitaura nyaya yake ega. Umwe anotobuda achitaura nyaya yake ega page pangu ipapo. Ndipo ndakataka kuchinja kuti ndichibvunza mubvunzo inini, ndichitobvunza mubvunzo ndini ndichiinterviewa munhu. Saka iwewe achikuudza zvakasangana nazvo, achikuudza zviri kumufoseredza, achitokuchemera musodzi pachaunga chevanhu chinenge chiri 800 900 people. Andimaona guys, zvinhu zvinorema kuti munhu azviite kuti ini nditoshuvirawo kuchinja upenyu hwangu. Dei Mwari vanga vandigonera, ndasiya zvekufamba usiku izvi, ndasiya zvechihure ndawanawo kana pekuti nditengese magwinya ndiri pachikona. Ndakatanga kuchinja mufungiro wangu nemaonero angu nekutaura kwangu towards other people. And the problem is we are always muno mumvenge. We don't see anything. We don't go out there and look for other pages or other groups that are also dealing in positive vibes. Saka we are always used to say kuti mumvenge tutora yachalava trima mvengerians. We don't see. We don't get to sit down and think. Antika, we don't get to think. Hands the moral of the Tisingapeti Shura. Very correct, Chariro. Very correct. Tisingapeti Shura. Inini kwandiri nini. Jakatopera. Because the itombo fusekao. Tisingapeti Shura. Munuwese panapaka. You are capable of bringing a change into a community. You are capable of bringing a change where you are staying. You are capable of bringing a change. Ibo panapa Facebook. Munuwese tikada kubatana.
anti mazviona. Andina kuramba nyaya yeabuse kuti abuse dzaitika. Animaona, andina kuramba kuti nyaya yeabuse dzaitika. Andina kuramba. Guys, you all know me. Munoziva. Hanzi meuri comments. Exactly 10 days. That's what I'm saying. Kuti it applies to both. Marume kana mukadzi. What happened? We are talking about zvakaitika nezuro kuti because zvakaitika nemurume. Dai zvanga zvakaitika ofichiri nemukadzi akaburitsa ofisiri zemurume. Tikadai tikutogo defend after murume yeye. We are just starts kuti tora side kuti team ningi or team ningi. Intungotaura zvinhu ndakamira pachokwadi. Indakamira pachokwadi. Chodai anga ari mukadzi akauya akafumura murume wake nezuro pano kuti ini ndauya pano ndataura ex yangu iyi murume uyu handika ndi 10 days ari HIV positive. Taitongomirana 10 days. Nekuti munhu wechirume. Taitongomirana 10 days. We are now talking we are now basing on the facts and the truth. Antika not kutaura nyaya dzekuti anzizvo because tikumirana kuti Hans Mandla is here too, maybe that's why life in here maybe that's why my life was and this was why I pinned up life and this was here they are miranda pets also pinda in indo kerao tichi netsana momo. Guys, I did not know that he is born on life. Maybe that atanga life that's why yangu yadona. Animaona, you see now kusaronge kwa kandoita, you see now kuti nyika yedu ino nakasei tinobatsira nyika yedu ino how can we bring positivity in our country? Wow, how can we help to change our country? Kana pachedu chikuteza kuwirana isusu pachedu. Pachedu isusu tuteza kana kutowirana. Because we've got different views. Ndripa life abavhura yake life. Pano pa same page pamvenge ndemunhu wese. Ichokwadi abva novhura yake life. Kode amira ndapedzaka ndati alright bye bye otanga yake. Nai Alice D wanga uchida undiziva kuti ndadi hanzi ndomeli wacho uyu ndini wanga uchichi ndini sisimeli vacho wanga uchi kudi nai Alice uri mwana wanga uchi kudi wanga uchichi the moral of the story is guys zvinhu zvinonzi chirwere cheHIV achisekanwe pafeya achisekanwe chinhu chinonzi chirwere. Ashford, can you drop live Yamandla? Ashford, you are the admin. Can you drop live Yamandla? Yes, it's Vegarians, but can you just go and drop live Yamandla? Ashford, can you just go and drop live Yamandla? Ashford. If she wants to bash Olinda, if he wants to bash Olinda, Gaina need to Commander's Lounge. Gaina to Commander's Lounge. I like Mandla as a brother, but right now it is not the time of Ndataura Pekutanga Kuti. I think I'm Team Ningi. I see time yachona. I said it. Ndikati I see time yakuti Team Ningi. Antimazona. Yes, exactly, David. We have to have limits. Thank you very much. Thank you, David. Thank you. For the first time, I'm agreeing with you. Thank you. Because you are David, biased. I'm not biased. If you know me, you can see what I'm doing. But because ndataura zvimwe zvinhu ipapo kana ndadai zvisina kufadza, you think I'm biased. I once saw your comment ndakaseka zvangu. Handika ya madam boss. Things that are trending out there because I just took a link somewhere else, I shared it from the game ukati mamunyanyira why muchitaura no it's already zviri kunzoko you know ababa chamusingaziveka vana madam boss nana maitisina nani vanotowana mari necontroversy dzavanenge vachita dzedzia with the more we share nyaya dzavo hanimona the more yavanenge vachita maviews kumusoro the more they are getting paid in Facebook, the more they are getting paid in Instagram, the more they are getting paid in YouTube. That's one thing that you don't know. Antimawana. So kwavarika, no publicity is bad publicity.
ndiri kuzozvitaura cheli. I'm going there. Until live yangu yakata. I am going there. Asandapedza kutaura. I am going there. Asandapedza kutaura. Ashford wakata ere live yamandla. Bedweka nyaya yangu yanga iri pakuti we all live in glass houses. Let's not throw shades. Ndo nyaya yangu, especially penyaya dziri sensitive. Munozviziva guys. Let me give you a very good practical example of myself. Ndinozvishora even nanhasi nekusingaperi. Andika ndainetsana Fidzo magudu zvandiri kutaura kuti I did not know kuti that is on live. Handizvizive zvokuti aita live ini. Handizvizive, ndangonawo ndikutonzwawo kuti aita live pano. I don't know. Indozati yangu live yakata, maybe because atanga yake. That's why yangu yakata. Animaona. Handizvizive. Chandoda kuzamataura ndechekudai. So guys, let's not take sides panguva inoi. Nyaya HIV nyaya iri sensitive. Antimaona. Nyaya HIV nyaya iri sensitive. Ngatiregei pavanhu macouples ese kusiyana. I know kuti panoita mabreakups mazhinji, panoita mafights. Panoita mabreakups mazhinji, panoita tsele, jealousy, panoita kurwa, panoita zvakasiyana siyana. But haisi way yekurevenge nayo yakanaka yekuti unozoenda paFacebook paInstagram kana paTwitter panenge pane majecherere evanhu vasingazivi mukadzi wako kana kuti vasingazivi in real life, vanongomutsa zvipamhepo, then unoti status yemunhu bvu ipapo. There are other ways of revenging zviri better than zvinhu zvakadai. Then we go panyaya yestatus ishi. If ever it happened, because I don't know the truth, we all don't know the truth. Pano pafeya. If ever it happened, kuti zvechokwadi, andika Olinda did not share her status with Titan. Guys, it was wrong. Olinda, you were wrong there. I don't know. Not I am putting a disclaimer. I'm saying I don't know because I was not there. And all these people who are here, they don't know. Chokwadi chikuzikama nemimuri tu. Imimuri tu ndimuri kuziva chokwadi. Momo yese itutaura zvinhu zvatiri kunzwa uyachitaura. Kana wanga usina kumuudza zveshuwa kuti ndochi zvazviri, anditika that was very wrong, my dear. Everybody has the right to choose what he wants. You could have kana uine partner yako guys, for instance, let's say pano antika uri HIV positive. I know it's hard kuudza munhu kuti ndosati wandida. Vanhu vari kurarama neHIV vakwanda guys, they don't show kuti ari kurwara nechirwere. Avataridze. Zvakaoma kuti ungoudza munhu unongodanana naye akuda kuti ndozvandiri. I know. But rather antika uudze munhu chokwadi kana chikuda nokuda wakadaro. Kana chikuda nokuda wakadaro. Mutangira ipapo. Kana asingakudi antika let him go, kana let her go. Hasi wako. Mese muri panapa. You might be in the same boat. Right now you are struggling, you are battling kuti ndine chirwere ichi saka ndakanzi ndiri HIV positive saka ndoudza rimwe ndikudana naye. I would urge you guys, there is no better time to tell your partner than now. Just tell your partner, you know what baby, there's something that I want to tell you. Antika inochindona ndakadai so antika ndiritori pa treatment kana kuti ndine HIV handisi kutomwa mapirisi achona mishonga yachona. Munhu odecide pane kuti uende kuno infecta munhu kana kunorara nemunhu knowingly very well kuti ndizvo zvauri. It will be very wrong. It's very wrong. It's very wrong. Kune makezi ekuti mumwe munhu anogona kukuraya akazviziva kuti ndo zvakaitika izvo wakandivarara neni usina kundiudza. Guys, vanhu vanourayiwa. Unogona kuurayiwa, kubayiwa nebanga kana kukurusana noSouth Africa kunokuniswa futi mumusoro. Saka tell your partner antika kana uri kunwa mishonga iyi, tell your partner kuti ndiri kunwa mishonga. Ndiri kunwa mishonga saka ndozvandiri. Kana uchindida ndakadaro antika ndide ndakadaro. Kana usingandidi, it was not meant to be. Let the person go. Period. Kana chikuda nokuda wakadaro. Kana singakudi regera zviende. Kwa Kelvin ndaita wrong daddy. I was wrong way. I was never wrong. Musandi manyirire kumberi because live yangu yakata ndisina kupedza.
live yangu yakata sandapedza kutaura ndanga ndiri kufamba ina ndiri kutaura kuti Titan was wrong kubudisa status pano handika whether akanga achiziva kana kuti anga asingazivi Titan was wrong kutaura status pa Facebook ndo zvana ndichitaura inini so ndiri wrong of course yes kwauri ndiri wrong it's fine I'll take that kwauri but kwandiri nini I'm right to say Titan ndimai vemwana wake Olinda he was wrong to say that pa Facebook hanimona izvi ndakungotaurawo ndakanangana naiye Olinda wacho kuti Olinda if ever kuti wakazvitaura wakaita zvinhu usina kuzoteta chokwadi handiona then you were equally wrong nyaya yeabuse ikai ini ndataura ndikati nyaya yeabuse inonetsa togona ngotaura zvatiri kunzwa side raTitan kana side ratiri kunzwa from OC hanimona but the truth is well known naivo vari vaviri tese apo hapana munhu angakonfirma kuti ndoziva ini ndaigara mbamavo ndoziva anesi wakagara navo ameno anesi wakagara navo and even ini handitodi kuchitaura nezvenyaya yatakambopiwa kudhara vachitenga kunesana vanavo because hatina munhu anogona kugara pasi akangonyora zvaanoda kunyora magosi anozviita vanhu vanozviita kugara pasi notanga kunyora kuti ningi akazodai iri nyaya yekunyepa topiwa maadmin kwanzi kandai saka ndiri kutaura nezvazvo kuti Titan uri kunzi wakabva uchidai so because handizivi chokwadi I don't know the truth only him knows the truth iye ndiye akuziva chokwadi ari one udzai mapartners enyu guys HIV ka vana vadiki vari kurarama nayo vanhu vakuru vari kurarama nayo chembere dziri kurarama nayo antimazviona chembere dziri kurarama nayo madhara ari kurarama nayo vana vari kuzvarwa nayo vasina kumbira tine vamwe vanhu vakazvarwa neHIV vari pano pamvengemvenge tine vanhu vakazvarwa neHIV vari pano pamvengemvenge tinavo zvokuti if they don't come out and tell you kuti ndozvandiri you never know because vanhu vanomwa mishonga iriko rumbidzai you are a lawyer you should know better I saw hangu press release yako chitanzi kana uri pamhepo you don't represent Titan unenge wauyi pamhepo as a lawyer unouya as munhu nje anenge achingo interviewer but you should be sensitive my sister you were supposed to be sensitive as well kungoti pachi nyaya is it worth it even though ndisiri kubuda pamhepo ndichimiririra ndichibuda sa lawyer is it worth it kuti pazotaurwa nyaya yezveHIV pamhepo it's wrong guys tell your partners HIV yachonaka handifungi kuti chatyisa iso handifungi kuti chatyisa tine makuva hobho ehama dzevamwe dzepadhuze nesu vepamoyo apa vataida nemoyo yese yatinoenda kunisa maruva vakashayika neHIV by then because kunga kusina treatment tinawo makuva acho kwenyu kana musina guva remunhu weHIV ka totenda Mwari kwedu andichika makuva eHIV ariko evanhu vakashayika neHIV ariko and by then pavakashayika zvanga sezvakurumbira kunga kusati kwave knowledge zvanga sezvakutaurika saka vanhu vakangofa vasingazivi kuti chichauraya munhu vanhu vaitotsvaga muroi pasina muroi vanhu vaitotaura zvinhu zvisipo antimazviona chiri chirwere ichi saka handinganakirwi kana kuti ndingafarira kana kuti ndingaseka kuti munhu anzi ari HIV handiti maona handinganakirwi vamwe vacho vari kubatsirai kukurapai vachaura tongoti mamwe imi dokta anokurapa kuchipatara vazhinji vacho vanomwa mishonga nesi anokurapa vazhinji vanomwa mishonga malawyers anokumirirai mumakotumu vazhinji vacho vanomwa mishonga hazvichashamisi vedu wee endai kuzvipatara udza spouse yako handika kuti ndozvandiri kana partner yako ndozvandiri kana ari wako you will stay kana asiri wako achaenda period tine kesi yamaititi nazizo before asatadi I think before asatatombonyenga maititi aitoziva kuti maititi vanobuda kutaura nyaya dzeHIV but are they not dating right now? Is she not in love right now? Is she not happy right now? Akangoti ndokuda handizivi zvakawanda indikutaura zvinhu ndikuona pamhepo akangoti ndokuda wakadaro nezvechirwere chako izvozvo ndokuda wakadaro
tikungoona vanhu vari kungofarawo pamhepo apa antimaona tikungoona vanhu vari kungodananawo pamhepo. Imagine dei anga asina kuudzwa asingasivi ozozviziva nevanhu vachitaura kuti ndozvine umwe wako chii chinoitika. Let's be open to our partners, guys. Let's be open to our partners. To those who haven't tasted yet, guys. Zvinotengeswa mupharmacy zvinhu zvazviya. Just go to pharmacy. Andika any close by pharmacy. Unotenga kiti chiya. Andika test yourself. Ziva paumire. Ziva paumire. Ndandiri kumbiro chinhu 1 pano. Mashi, I can see you are here. For the first time asati amboita izvi. Asati amboita izvi. For the paupenyu hwedu pane pamvenge. Andika ngatitange iyi. Nyaya dziri kupostwa dzichitaura about nyaya HIV zvakataurika nezvo zvataitani. Madhiminesa ndiri kumbira kuti do not approve. Do not approve. Let them go to other groups. Vanotaura ikoko. Let's not, keep on promoting stigmatization of HIV people. Antimashona. Let's not promote that. For the first time, asati ambozviita. Ngati kutanga nasi, guys. Kevin, we were not there. Usadanzizvo anzi inini ndikuya pana pachitaura zvinhu zvokunyepana kuti Kevin kudamare. I was not there. You were not there. We don't know the truth, my brother. Only both of them knows the truth. Vari two ndo vanoziva chokwadi. Kuti vakaudzana here kuti hamuna kuudzana chokwadi. Ini handizivi chokwadi. Iwe uno hauzivi chokwadi. Isi tiri kutongoziva zvinhu zvatiri kuona pamhepo. So you can call me names, you can bash me Kevin kudamara, I don't care. But inoita zvandakaonedzwa pamhepo. Hatina chokwadi hatichizivi. Ndataura kuti kune side right taitani. Kune side right raOlinda. And then there is the truth. Andika, do you know the truth? You don't know. Do I know the truth? I don't know. Tukuziva side right taitani. Tukuziva side raOlinda. Andika, saka usada kuya, don't come after me, Kevin. You may say the truth and what not. What truth do you want me to say? The Torah, if Olinda can almost not the Titan, that was wrong of you. But please, guys, tell your partners, this is who I am. That was wrong. I was not there. You almost the fact that you like Titan, I also like him too. The fact that maybe you don't like Olinda, I can't say that I don't like Olinda. I blamed Titan for revealing the status. Pamepo. Kevin, I think urimuna akati dzidze ikudarika inini wacho. Ndataura nyaya kutaura status pamepo ndo ndataura inini. Nyaya status pamepo. Handina kuti whatever ibe kana chiri chokwadi kuti anga asina kuudzwa. Handina kuti Olinda you did well. I never say that, guys. Can you confirm to that? I never say that. Ndati nyaya kubudisa status pamepo maive mwana wako. That was not cool. That was not cool. Ndosha ndataura inini. That was not cool. Kubudisa anzi don't lie. Inzwa iwo yanonzi Kevin. I don't have time for you. Iwe Kevin. Don't lie. Anzi don't lie. I don't have time for you. Andina nguva newewe andichata kubloka futhi usaone zvandinotaura because haukana munhu achitaura uterere utaura zvaunoda iwo. Live dzangu say go back and listen. I said nyaya kubudisa status pamepo, you were 100% wrong. Ndimaive mwana wako. Mangwana zvinhu zvinenge zviri pa Facebook pa Instagram azvibvi. Andika mwana nande achaona zvinhu izvi anozokutora sei Olinda anga asina andika kuudza vana vake kuti ndo zvandiri iwe wabudisa pamepo pane vanhu vasingazivi Olinda. That's what I said. Go back and listen to my lives. Anataura. You want uda kuisa mashoko mumroma kuti ndibvumbira ne zvaruda kutaura iwo zvandisina kutaura inini. I never said that. Pano ndasenda pedza live yangu ikakata. Ndikataura kuti guys, kana Olinda if kuti chiri chokwadi chekuti chokwadi Olinda angasina kuzata itani. That was wrong, my sister. If ever you're going to kusangana nini ngikiri ne this life, that was wrong. Udza munhu chokwadi. Ndikaudza vanhu vese vari pano kuti guys, tell your partners. I know it's hard kuti mudze ma partners enyu kuti ndo zvandiri, but tell them the truth. Kana chikuda chamira newe chete.
Kana singakudi, let him go. It was not meant to be. It's wrong. Could you infect a moon? Uchiziva ndozvauri. It's wrong. Ndikatitaura pano kuti zvinourayisa kune vanhu vakaurawa. Handika kune vanhu vakaurayiwa. Munhu azofind out kuti no. Guys, munhu akandipa chirwere uyu aizviziva but haana kundiudza. Ndatoshaura pano, you were not even there. You were Kevin. Wakungouya uchibhomba. Please don't come after me unless I send for you. Usandiuya uchinditsvaga. Usaitira zvina basa danza akamita malive mangani Titan was silent and iwa uzive chokwadi iwewe Kevin antika ina ndizive chokwadi we both don't know the truth antika some other people chooses to keep quiet because they're not talkative antiwana kuni vamwe vanhu kuti they don't come you are talkative and vamwe varume have you ever seen my husband on live you were Kevin let me ask you have you ever seen my husband on live no but you always see me on live right umwe munhu anonyarara Antoine, umwe anonyarara hadi izvo zvekuti amalive izvi hadi zvakadai so izvi handi does that make me a bad person because ndoita amalive does it mean kuti he is right because he has kuita amalive akanyarara be practical be rational kune vanhu vakanyarara tinavo panapa vamwe vanhu vakatonyarara vasingadoiti malive handika but zitori nyoka chedzicho snakes in green grasses but avaite malive avataure anything azvireve kuti munhu akabuda achitaura that makes you a bad person kana kuti munhu ukanyarara it makes you a bad person as well antimazviona zvimwe hatisi kuramba nyaya dzeabuse and what not abuse is wrong guys yakaipa nyaya yeabuse let's not abuse one another handika whether uri mumba une murume wako kana kuti nemukadzi wako handika abuse is wrong abuse yakangoipa antimaona abuse haiite guys iwewe zvaunoda kuitira umwe antika zvaunoitira umwe munhu ka newe itira umwe munhu izvozvo chete period zvaunoitira umwe munhu newe itira umwe munhu izvozvo abuse is wrong nyaya yekuti handisitori nyaya dzeabuse because nandisipo ini handidi kukomenda nyaya dzekumba kwawe because I was not there ndosaka ndisitori nyaya yeabuse guys ndataura kuti nyaya iyi kai pane side raTitan pane side raOlinda and then there is the actual truth that we all don't know antimaona andisikwanisa kuti nditaure nyaya kuti sure iwe Olinda waabuse Titan because I was not there andizviziva ndigare kuUK ini ndandisiko kumba kwavo ini handisini zvakare kutaura kuti iwewe adzani iwe sure Titan iwewe waiabuswa naOlinda handi ukazodai I don't want to go there because I was not there andizvizivi ini kutaura zvinhu zvakataurika zviri sensitive handimaona nyaya iyi yestatus abuse guys people can move on after the abuse how many people have moved on after the abuse how many people yes, I blamed Titan for coming on live and say his status here OC. No, should I blame her? And I still blame him for coming on live and say status a moon. Do I could blame her? Yo? That was wrong. That was wrong. I blamed him because I put up a live and status a moon. Your ex-wife yake. Why? Only that there was a reason why she kept quiet about the status. And no, because this is not every day. But every day. I blamed him for that, and I'm still blaming him for that. And it's wrong. Kana waiziva kuti Olinda akakuputa zvinyaya dzestatus guys right akaita paFacebook pacho akakudza ipa Facebook bwana Kevin mimi muri kuningirira saka mangade maningirira here mamubatsira nei mamupa mari here mamubatsira nei treatment here she could have anokwanisa kunosuwa Titan aikwanisa kunosuwa Olinda akanyarara hanimona aikwanisa kunosuwa Olinda akanyarara nyaya iyo nyaya HIV ndio ndikutaura nezvayo chete aikwanisa kunomusunga akanyarara kunomsungisa akanyarara kuti no uyu munhu akandidai antiona pamhepo vanhu vese vari pamhepo pasaka tabatsirane right now people are talking about it vanhu vari kuseka vanhu vari kudi tabatsiranei chidea kanomusungisa kukoti vakaenda kukoti akanoproducer evidence akati chiona ndisingaziva akandiinfect akadai munhu ndo zvaari mapepa achona ingopiwa still without us knowing
without us knowing. Handimaona kune zvimwe zvinhu zvigai zvatisingafaniri kuti tizive mani kadi especially kana muine vana mese kana muine nikikiri kana muine whatever kwanzi ane mari yegweta iri anayo mari yegweta rumbidzai igweta rake rumbidzai igweta rake. Kune zvimwe zvinhu gai zvatisingafaniri kuti chero zvikaita seika do not bring them on social media. Do not mukarambana zviri nasty say guys, do not bring them on social media. These people on social media, they don't even know you. Antika, they will never sympathize with you. Antika, they are just there to laugh at you over batarika, period. We are not the Musa block. Let me just block it depends anyway. Because I know told him as not 20 kwanira. Anyway. Antimaona. Zvinhu zvakangoitika guys nezuro panyaya yestatus papa ndopandisinonyatsongondiitira mushe inini panyaya yestatus zvimwe zvese izvi you can say all what you want nyaya dzeabuse nenyaya dzechicha dzina basa idzo handimaona you can talk about it handimaona that's not a death sentence but nyaya yeHIV ka inyaya iri sensitive handimaona ndozvanakoti nditaure chete ini kuti panyaya ipapo aitaita ndopakatikanganise ipapo ndopakakanganisa and I still blame him for that. Ngadi akanongonomsungisa nyarara kuti munhu ndozvaakaita kadai tisinamboziva isusu pana pamhepo kuti dzimwe nyaya dzekuti guys the moral of the story is do not bring everything paFacebook apa. Do not bring everything that is happening in your lives paFacebook. I think vanofarira mabhatani ekubaya malive button aya ndofunga madzidza something musamhanyire kungoti yari information paFacebook yezvimwe zvinhu zvokuti ka azvinei nevanhu vamusingazivi. Takasangana paFacebook ndikadecida kudeactivate account yangu nhasi ndinongodeactivate and you people you forget about me. Even maititi chaivo vakadeactivate account yamungosara muchibvunzana kuti ko maititi vakaindepi nemi kweve nemukadzanzi maititi vaizodai vanenge vatorova pasi. Olinda akafunga kuti kana titaitanwa akafunga kuti akadzaida nhasi kuti ndoda kudeactivate account ka tinongosara takungobvunzana kuti vakazoindepi vanhu vaya kune vakawanda kuti venambo panapa kweve vana kedha vaya zviri kuvaira kedha right now takungobvunzana kuti nai makaindepi hakuna noziva kwaari. Kune zvimwe zvinhu guys zvokuti we don't need to bring pamhepo. Olinda, I think this is also a lesson to you my sister. Paya taitaura paya uchiti anzi vanamene munondivenga nchiti Olinda chimbosiya kuunza zvinhu zveupenyu hwako pasocial media. This is what we were talking about. This is exactly what we were talking about. We knew kuti kune zvimwe zvinhu zvinogona kuzobuda mangwana zvinogona kudestroya. Anditi maona. You still remember when I ndichitaura newe nchiti Olinda problem yako unoda kuti chinhu chise chaitika kumba kwako you want people to know kuti wararama so wazodai. You see now my sister. You see now, be rational, Olinda, if you are watching this live. Ndizvo zvataitaura paya izvi. Andiona. Ndo zvataitaura paya Olinda kuti do not bring everything chaitika mulife mako. You want to click the live button kuti vanhu vese vauye antika vazoona kuti zvazodai zvikazodai. Anditiona. We don't even know you. Vanhu vese vakuziva. Vani vachikuti team osika but kuseri kuva chikupedza. Ndo zvadai kutaura ipo paya pandakadzisimela mudi osi. Iwe Kevin, if you don't know Kevin, inini ndinotonza andifariri ndakatoudzwa kunzi andifariri ndine ma-issues na Olinda, of which I don't have issues with anyone. I don't have issues with anyone. But because ndakangoti wose munhu mukuru kwaari, semunhu anosangana nemaproblems kati muupenyu hwake, but andibai life but andishiya nawo pano. Ndakangozama kungomuudzawo kungoti usadaro haudaro pese panemuona chita live ndaienda ipapo palive yake ndosviko palive yake ndisikotaura kuti Olinda, this is the problem that you are having. Ukuda kuzivisa nyika yese kuti wazotenga chino wazodai wazofamba wakadai wazodai. Don't do this. Ndakadzi ndiri hater. No, I was trying to protect her from zvinhu zvakafanana neizvizvi zvinove zvaitika nhasi. Anti mazviona. Ini ndakadai so ndakagara pano. Don't ever think that my life is a rose. Don't ever think that my life is perfect, guys. No, ndinotochemawo. There are some times that I cry misodzi ndachembera kudai so kuchema misodzi kudai so. Makambondoona wewe ndichibaya life but ndichichema.
Have you ever seen me ndichiyama live button ndichichema ndichikuti guys leta dambudziko zvazodai kumba kwangu kwazodai? No. Mungatotibvunzana kuti marova mazano manga muripi ndichidhila nema-issues angu ndiri mumba ndakanyarara. There are times that I wake up ndichitorina mari yechingwa chekutengera vana. Antika ndobvunza kuti saka mari yechingwa ndinoiwana kupi? Hanobona, I don't come pa Facebook. Antika ndobvunza ndotaura kuti guys ndozvitoripo pano kuti nchi andina mari yechingwa. No, I don't do that. Ndizvo ndaitry kutaura izvozvo ndikapesera ndanzi ndine ma-issues naye. What's the way were you not protecting her? I never protected anyone. Who did I protect? Why were you not protecting her? Inbox smelly. She was doing a live pame, but I didn't access kuningi kwake, page kwake. I didn't access. I'm not a friend. Sakanda izo wona malive ya ashiwa. Pane ngashewa pano ndo pandaisa comment yangu. Ndaisa comment zangu. Kwanza enda ku inbox not as friend yangu. Andikwanise kwenda kunomudza. Ndaikwanisa kwenda kunomudza ndaidenda kamudza. She was not my friend. She's still not my friend. Andikwanisa kana kupinda mu inbox make. Saka dzaishewa pano, kana dzaiunzwa pano, ndo pandaisa comment yangu ipapo. Hanmona, kuti this is the mistake that you are doing because I knew kuti at some point anozviona. How I don't know. Antoona, ndo pandaizotaura this is wrong, don't do it pano. Denda even number dzake. Kana kuti ndaigona kupinda mu inbox make, denda kamudza kasingaperi inini. Andina number dzake, andaikwanisa kuenda mu inbox make. Anditi manzwisisa. Ndosaka ndaikomentawo pano, pazvinenge zvazonzwa pano. Kuti musadi nyaya dzekumba kwenyu iwowo ndini anzani ndini Gemina anditika unotoriwa ma-issues ako chewari deeper, maybe deeper than anotoriwa nawo, but asatambokuona pa uchibaya live button isusu chezotora pano ndikunyepa. Am I lying? Andisi kunyepa. Ngatingodzidzai chete kungoti there are some other things that we don't need to bring on Facebook. There are some other things that we don't need to write on Twitter or on Instagram. Antimaona. Yes, of course, at least atora advice. Yesterday ndakamuona I went pa comment yake Nezuro takasangana manje for the first time Nezuro. Anditika takasangana Nezuro kwa Auntie Jenny kwa live yaya inyora ma comment yaibuda yeko rimbo. Ndakaenda pa comment yake ndikamuti Olinda. They imbova pa Facebook. So kana ava pa Facebook je sure I'm very glad kuti at least atora advice somebody else. Antipokudza advice nokuputsa Olinda. I know kuti wabva pa Facebook maybe na Olinda Chapel, but you might be there in a different account. Antoona antimbokudze advice nokuputsa. I told you Nezuro pandakona comment yako, I came to your comment because that was the first time patakasangana. Ndakauya pa comment yako ndakati my sister dewa imbo don't usanyore ma comments esaya. There's no need kuti uite zvakuita izvi. Imbo ingobva pa Facebook wakanyarara. Let people talk it to blow over. Ingobva pa Facebook. So if he's no longer there, she's no longer there, then it's fine. At least atora advice. Anditi maona. Kana kazodzokawo anenge adzoka pa zvinenge zvapfuura izvi. Mona zvinenge zvapfuura. And also guys, let it be a lesson to all of us. Vanofarira zvemabhatani izvi. Let it be a lesson. Yekuti ndinotaura nezvaningi, ndozotaura nezvaningi, ndotaura nezvaningi kunge iwo sina dzako. Because dzichaputikawo. Let it be a lesson. Muzati comment my keyboard warriors, you are safe. At some point you are safe. Because pakabuda nyaya nhasi ya Grace Mukiwa usho. Vanonobvunza data pasta naye inocheka na 4 comments yopera yakadaro akuna nani commenta. But pakanzi pabuda nudu rameo nhasi. Kana pabuda nudu ra Brian nhasi. Kana pabuda nudu ra Rutendo Loveness nhasi. He paneta vhiki. Kana 2 weeks kana kuti dzazuva dzichitaurika. Saka guys controversy dzimwe idzi guys ngatifungirei vana vedu. Ngatifungirei vana vedu mabhatana yari dangerous ai. Kana tabaya mabhatana yatichazive kutaura tichigumira. Ngatizivei pekutaura tichigumira. Ngatizivei pekutamba tichigumira. Chete. Iyo live iyi. Kevin, yes, one day it's true. One day dzichabuda. Kana dziripo
ndikatoita skandari yangu inini nhasi, ndikatoita skandari inotobuda, ndikatoita skandari nhasi checha inotobuda pafeya, inotobuda. Ndikatoita skandari nhasi checha inosura yabuda. Ndakaita chihura ini, ndakaita boyfriend ka nchidzi ndahura ka, imi muchiziva kuti ndiri married ka, inosura yabuda pafeya, inosura yabuda. Antimazviona ndo pafeya. So tese, that's what I'm saying, kuti tese vanofarira zvemabhatana yakai ngatizivei. Zuva managed to keep nyaya yake antika under wraps for all these years. Vanhu akanyarara, vanhu vachispekulate, vanhu vachidii, asi zvakazongobuda nditi, zvakazongobuda. Saka ndikaita secret yangu nhasi chiti hai secret hapana munhu andiona ka, hazviite. Kune mumwe munhu anotondiona chete, kune munhu anotoiburitsa, ikatobuda hayo iri yechokwadi beta. Kwete dzekunyepa idzi, dzimwe dzina basa dzekunyepa takadzinzwawo dzara dzatainyorerwa nemaghost account dzitodziziva dzina basa idzi. Yandinenge ndatoparamura nhasi ndaita chaiko nhasi inobuda. Saka ngatitambei zvakanaka, macerebrity aya akarekwa ayaya, ngatitambei zvakanaka. Ini nhasi mukatonzwa kuti kwaisi sisimeli vabakwa vane chikomba vaonekwa papi, kana kuti varova hurere murume wavo, kwaita vhidhiyo inotobuda. Munhu toitaura inotobuda. Vatoonekwa kana paine V11 inotobuda. Saka let it be a lesson guys. Kune vese celebrity Zuva vakawandisa ngakwanisa kuvapedza kuvataura. Zuva, vana Evidence Chihera, vana Meli, vana Koma Masimba, vana vakawanda handimoona, ndikavapedza vakawandisa handimoona kuti waona nyaya yarinhingiri kukurumbira wamhanya wanodai so mangwana wauyawo baya bhatanika yako ichabuda handimoona ichabuda. Zvana kuti nditaure but guys ka chikuru chechechoka, kana uchirarama nechirwere cheHIV, please tell your partner the truth. Tell your partner the truth. I think abuse iyo kayo kana ichida kutaurwa ka ingoitai ite topic isiri yekuti hanzi OC kana kuti Titan, ingoita topic yezve abuse, but kudiaries tinodzitaura nyaya dzeabuse. Vanhu munoona vanhu vachiuya vachitaura nyaya dzeabuse, what they went through nemaabuse aya kusvika vabude vadii munozviona. Inogona kuti topic iri random antimaona kungoti guys ka abuse ka zvari kuitira mumwe newe mangwana ka uchazviitigwawo period. Ndo nyaya yangu hanzi konyaya yechild abuse. Ndiana chaitwa child abuse futi. Ndizvo zvandikutaura David kuti abuse is abuse yakangoipa. That one we can have a life tichitaura nenyaya yeabuse, be it child abuse, murume ari kuabuswa mba kana mukadzi ari kuabuswa mba, it's wrong. But David tinodzitaura kuSisimelis diaries idzi. Vanhu vanotouya vachitaura nyaya dzavo vega anditoona. So kana pane wanda offender, it was not my intention to offend you. Ndanichingotaurawo nekukuonesai kuti guys nyaya dzinzana kana makarambana ka it doesn't mean kuti makufunga kuti ma-enemies. Better mubloka nenyu mune munguta nelife yake. Pane zvimwe zvinhu zvokuti mutaure nyaya dzenyu mongotaura right, no problem, tasiyana iwo chinda so indoenda so handona kana tikundoenda pamhepo tonotaura nyaya kuti waenda abhiza chichi idzi dzika for the sake of vana vedu. There's no need kuti zvitaure chete. Kurambana kuriko ende kazhinji panoita mabreakups anenge ari nasty, anenge akaipa. Hapana vanhu panenge pane breakup ivashova nda mabreakups ari zviri amicably antimaona chete. I don't know. To you Titan, if you are watching and if you are going to watch this live, if ever kuti zvechokwadi wangosina kuudzwa kuti ndo zviripo handika Olinda sina kudza chokwadi handika, my brother, I'm very sorry, I sympathize with you there. Kana kuri kuti wangosina kuudzwa, I sympathize with you there handika. She should have told you from the onset.
handitika ende zvakare but mune mwana mese mwana wenyu chifungirai ka mwana wenyu that beautiful little girl watikuona kuti saka tinozodii mangwana andiona at least thank God handiko kwakati wakazoteswa kwangu kuti hauna andiona saka you are okay ndimaive mwana wako kutosiyana kwawakazoita iye kutodzoka achitidzoka kumba iwe ukaramba ka that was the best revenge yawakapa OC1 achikuti dzoka kumba iwe ukati handidzoki handichadini zvako indachinda wakadai ndindokadai ukatomupa one the best revenge unofanira achikuona baba anenge asingarwadziwi anotorwadziwa achitokuona ndo best revenge wanga wamupa iya zvokuzoburitsa kuti iwe wako uri negative iye ari positive. I don't think it was cool. Anditika I don't think it was cool. Nyaya yangu iri panyaya HIV ndo nyaya yangu ipapo. Marzauza akataurwa amashia akataura ku YouTube enda ku YouTube ko zviriko ku YouTube ko anmaona ende ku YouTube ko izvokuti ndakati benteni I never say that andina pandakamboti wadana ne benteni I never say that because rudo runonyuka chero pane dhara chero pane benteni chero pane chi andina pandakambota any comment yekuti wadana ne mabenteni ndo mbairo we benteni andina kana paripo ndivigiro screenshot andina panodana na vanhu nyaya dzavo kazhinji ine handikomente I don't comment panoita nyaya dzavanhu vanenge vachidana nakazhinji I don't comment even chero kwamaititi hamumboni comment yangu makambondoonawo nchisa comment I don't comment kuti nditi wadanana nebenteni vanganiko vakadana nemabenteni marriage dzikangolasta vakawanda vanganiko vadiki vakarorwa nemadhara marriage dzikalasta vakawanda saka hapana zvokuti ndingataura nyaya dzevanhu dzokuti anzi wadana nebenteni I never said that ndongozviona zvitorwa nemamwe macelebrity but not me. Inini yangu inini nyaya yandakatanga kutotaura iri comment ndo yandakatsiura OC kuti OC uri kunyanya kuunza nyaya dzako kuti nhasi wadai wakuya paFacebook nhasi wadai ndoda kuronga chino ndoda kudatumira nhingi chakati nhasi ndazodai ndoda kudai you are giving out too much information about your personal life. Learn to separate your personal life and the social life. Chete. That's where I put that's the only time that I put a comment about OC. Ndopega pandakaisa comment about OC. Ndikanzi heta. Tingataure zvinhu zvechida kutoziva zvine basa rei imi mune life dzenyu wane munoposta kupage kwenyu mugozodini ndikati bana nambobaya live kune zvimwe zvokuti ndokugona kutaura hangu palive ka kozoita zvimwe zvinhu zvokuti too much information yekuti you people ka you don't even have to know chete ndozvandakataura ende hara pandakandopega pandakangotaura nepanyaya yekuti anzi kwete pano pamvenge pane zvakamboitika unzi paita nyaya yemusikana wekumbonyengwa nataitano uyu fungai uyu nechichi because fungai yanga akamboya kwandiri for advice ndikangotaura kuti but nyaya iyi yakambosvika kwandiri fungai chiti ndoposta ndoudza here OC vai vari mafriends ndikamuti don't tell OC because OC is pregnant right now. If you tell her kuti murume wako ari kundinyengai muri mafriends anogona kutora nenzira isiriyo akaita miscarriage. Don't tell her. That's the only time that I commented. Period. Handina pandakakomenta pamarriage yatatelicious handina pandakakomenta kuti wakasiiwa nemurume nani handina pandakakomenta because neni ndogona ngosiiwa futi murume asi mwana wamai vakoyo wokuti unotoda kutotemba naye kuti ndozodai so anogona ngofuma akaenda kana ngofumawo ndakaenda. I never put a comment. Pana zuva chaipa I never put a comment. Pana OC breakup dzavo I never put a comment. Totora palive ndakazvimiririra handina pandakakomenta. Vamwe ndevapi vakaita nyaya dzavo dzakazodii handisi hapana pandakaisadza iyi nyaya dzakadaro handikomente. Yanori yana mandla iyo vanga vasina kuroorana ndikakangotaura iri live kungoti aiwa kanori haudaro so like kutsiura zvikapera zvakadaro because zvaingonzwa pano pamhepo chete. Hamuone comment yangu ini muione andione hamuone comment yangu pane vanhu vanenge vachidanana ini munona comment yangu because hapana guarantee yekuti ini ndochemberera pano pafeya saka ndikomenti ndinongoverengawo ndodarika because neni wacho mangwana inogona ngove ndiyo ndingoma ndiyo
Saka guys, maadmin kana muri pano musa nyaya iri kuseka kana kushora, because tikangodzi alawa kuseka kunyaya dzekuti HIV seka vanhu vese vari muno vane HIV, in other words tikutovaseka. Saka maadmin, for the first time, do not approve any post iri kuseka nezvenyaya yestatus yaOsi. Do not approve. In case ndisiri pamhepo, do not approve. Mukaionawo guys, just report it to the admins. Just report it to the admins. Musakangane kudai so guys kutika kune vasina kulaika page rasisimeli uyai mudzize zvakawanda. Kune page rinonzi Sisimeli's Diaries. Kunouya vanhu vachitaura nyaya dzavo fair kwete zvemakuhwa zvekuti tikungofungira tinge tisina mafacts. Munhu achizvitaurira kuti vedu wei ndakazodai ndikadai. Just look for the page, go and like it. Uyai kudiaries muzvinzwire. Tichitobatsira kuti okay, tichitotsvagira vanhu counseling. I think I've seen so many people vachiti maiti zvinhu zvamuri kuita vana vanosekwa kuchikoro, vana vanodii. Ndaingoverengawo ndodarika, but ndichiona kuti this is true. Zvinhu zvatinoita handimaona, even izvo zvatinoita panapa, vana vanosekwa kuchikoro kunzi mai vako takavaona vana vedu vanosekwa kuchikoro pafeya. Ndaiona makomenti akadabara, never put a comment because una munyavaka unokononongwa yako neropa reuku yako comment ndio inongononongwa yoyo handimaona. Asi vanhu vese vari kutaura zvavari kuda. Tembo tuko tasingatori munhu akauya kanditi Sisimeli munombofungira vana venyu kuti vanosekwa kuchikoro. Zvamunenge muchibuda muchitaura zvinhu zvamunenge muchitaura apa muchididididi. Dzidzai kusefa mashoko, dzidzai kudzikama, dzidzai kuita samai, dzidzai kuita semunhu mukuru. Ndakagara pasi ndikati ndechokwadi, vana vanosekwa kuchikoro. Vana vanosekwa kuchikoro kunzi wavaona here mai vako anga vachitaura zvokuti vazodai vaburitsa magaro, vaburitsa mazamu, vazodai iwe chifunga tiri kutamba zvinoita vhairawo zvinhu izvi. Makaguma kundiona rini ndichifarisa kufarisa zvinhu zvokudaro over namboti handisipureva ndakamboburitsa zvangu magaro panze no, but makaguma kundiona rini ndichifarisa zvokudaro. I don't. Saka guys, mazvita henyu muswere munyasha. Tosangana mangwana kuSisimeli's Diaries. Nditori nenyaya yemusikana wandichaposta mangwana kuseni akapuwa HIV nemurume asina kuudzwa, akasiya azodzwa murume yakatiza. Saka ndichange ndichiadventikuisa picture yake because akandipa go ahead before nyaya iyi yabuda nezuro. Akanditi oi picture iyi mukanda toda kuzoshiya nyaya yangu mangwana kuSisimeli's Diaries. Saka anenge aripo ndo yapano ndoseka, ndionekwa kumakomenti ndichiseka uku ndichibatsira zve ndichitaura nevanhu zvekuseri uko. Then ndisina ndiri munhu asina kukwana. Handine ndisina kana kutokwana kana kuti mbotondidza henyu kumapenzi. Mungoita konde mwendisa kumapenzi. Andimaona. Mira pamwe pachokwadi. Mira pachokwadi. Choose what you want to be in life. If you want to stand for the truth, stand for the truth. If you want to empower women, empower women. If you want to empower both men and women, itasa izvozvo. Usati gumboko. Kuti uchazivi kuti ndakamira papi. Inini hangu 2020 I chose kushanda nevarume nevakadzi nevana. Anditika vari kuya nenyaya dzavo tichibatsirana. Andika because ndakaona kuti izvi hazvibatsiri izvi. Hazvibatsire zvokunakirwa tichiseka tichitukana nevanhu chiita sei. Ndisikaona kuti I don't even have time yekusora ndichipindura nekushaudana nemunhu handina nguva yacho anymore. I don't have the time. Mumvenge chake chako you hardly see me. You hardly see me. Ndikunyeba ndinongopuwawo nyaya mahai ndinongoita copy and paste ndokanda kuti muwane zvekutaura muchiseka vana vechidiki vaya vawane kuwanikwa vachifara, but inini wacho you hardly see me there. Makaguma kuti national life pamvenge rini ndofunga ndei 2 weeks. Ndofunga ndei 2 weeks, but kudiaries every Monday, Wednesday neFriday ndinenge ndine malife ikoko. Masvita yenyu guys, muve nezuva rakanaka. Let's stop this discrimination and stigmatization kune vanhu vari HIV, because we are all affected directly or indirectly ne-HIV. Katrige kuseka nyaya yeabuse kana muchizoda kuti itaurwe kwete yataita naOsi no, because hatizivi chokwadi, just abuse in general. I can come back one day to create a time ndoya pano tutaura nyaya yechi yeabuse. Talent kuti nanhasi here kweiwe nanhasi uripo wani nanhasi wainda ukadzoka wani wadedzwa nani
wadeedzwa nani? Ndo kaunhu kacho kanotatadza kuti kwamunhu kwawakakurira kwawakabva. Chaivhara ndichangofamba mumwe musi ndakangovhara mvenge zvipere. Mwe unoenda back to their own lives. Because zvinonetsa. Atidi kutsiurana. Kana uchidako kutsiurika uri munhu asingadi zvenegative vibes, uri munhu anoda zvepositive vibes zvinovaka chete, kuSisimelis Diaries. Uyai kuSisimelis Diaries. Titambire ikoko. Tosiya hedu vana pano vachitamba hapo pano vachiita zvavanenge vachiita pano. Istorika kuwanikwa mukati mevana. Because tinongodzichembere everyday, tiri chembere zveshuwa. Antimaona. Chiuyai ma 35 years and above. Chiuyai kuDiaries uko tiswere tichiita real life tichibatsana tiri ikoko. Tisiye vana pamvenge. Vachipfachuka vari pano nana Ashford. Isitoenda kuDiaries. Anditika masvite enyu guys. Ndokudai mese kana pane wanda offender. It was not my intention. Please forgive me. Andingatauri zvamunoda mese pano. Zvamunoda kunzwa mese andingasvikwanisi. Ndotaurawo zvandofunga nezvandoona. Thank you very much. Bless you.